Muri yeZimbabwe, aiwa, vanhu veTCC vanyatsa kuratidza kuti vari kubhilivha makotsi, varatidza vari kubhilivha vanhu veku high court, vari kubhilivha vatongi venyaya kumakotsi. Nokuti tiri kuona kuti mutauriri weTCC anouya achiti aiwa, kunyange hake Sengezo Tshabangu akafaila mapepa but koti haisi kuzomubvumidza. Sasa tamuendera mberi muri yeZimbabwe, ndopaenda kuti chibva wasubscribe woleka utina on the bell icon, tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Sa muri yeZimbabwe tichidzokera kubackground yenyaya iyi, tinoziva kuti vanhu veTCC vakambonoendesa Tshabangu kukoti vachimuti iwe Tshabangu hauziri interim secretary general weTCC, and then Tshabangu ndobvazi nekoti haufaniri kupindira mainternal affairs eTCC uye hauzi secretary general weTCC, saka hauzi kufanira kupinda muany activity inenge ichiitika muTCC party. Saka tinobva taona kuti mazuva akapfuura anofaila mapepa achida kunomisa ma-MP ada kukondesta maby-elections emusi wa3 February. Saka tinobva taona kuti pepa redu reZim Times rinouya richiti Nelson Chamisa, spokesperson Promise Mkwananzi, says he is confident that the courts will not allow Sengezo Tshabangu to block the record TCC officials from using the TCC name in the next month by-elections. Mkwananzi also told the TCC candidates and supporters to continue campaigning. Satiri kuona kuti Promise Mkwananzi, spokesperson weTCC, anotokurudzira masupporters eTCC kuti aiwa rape muchikampena. I hope and ari sure kuti macourts haasi kuzomubvumidza Sengezo Tshabangu kuti amise kufailiwa kuti amise ma-MP eTCC kukondesta pamaby-elections emusi wa3 February. Sa muri yeZimbabwe chimbotipai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Furikidza nopinda mucomment section medu muchisubscribe, kulika notina on the bell icon. Tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.